Kamera pamene kama bundasa. Ese muchata de chokwadi. Wose wotera vange chokwadi. Ndikanye panchara swani mosho. Ndikanye panchara swani mosho. Mari wambatsiwa. Mari anambatsiwa. Ini ndinoitwa Saida Marisi. Ndine nyaya ndava nayo pano padara Mambo Mutasa. Chakwa chiri pamusoro Mambo Mutasa. Crocodiles akakomba chidao cha Mambo Mutasa. Pamusoro. Nyaya ndava nayo pano ndiye mwana aungwa kubude. Mwana komana yaranga kubude ukazotanga mwana skana. Kazopera tete. Mugorera 2017 urusi wa 10 October ndakadaitwa kuchikoro ndafonera samavhezi mhanya ikuru ndakamhanya ndikaenda kuchikoro ndikasvika ndikaona mwana mwana yangodona saka iko zvinezvi mwana akangoti chichazoitika anombozviita here ndikati aiwa mwana haazviiti izvo kuyanga kutozoona nhasi saka ndione ndauita kudaidzirai pano zvakanaka chii chanasa kuitika kuti mwana azvike pakudona mwana atangoona mwana adini adona asi haana zvaadini zvaataura sachazivi kuti pane chaona here chii chaitika paari zvakanaka ndakatakura mwana ndikaya naye kumba akanyarara kuti ndasvika kumba mwana akazopembenuka akumba ndokubva ndakubvunza kuti wabva sei kuchikoro ndikazi handizivi ndikati chii chaitika uri kuchikoro ndikazi ndaona varume vatatu vanga vachiuya kwandiri vakapfeka zvitema asi pavarume vatatu pane ati ndiri baba munini wako Bindu ndebva ndio makwenda pesa kuzwa ndakadona manyara ndafunga Bindu munini wangu saka aukamuti Bindu ave kumwana ndakatoona baba gaira ataurira nawe baba vakangoti hamina zvizo chichinoitika chii chaitika ko mwana wauya sei kumwana handisiuziva baba haana action yakatora kana kuti akatiti zvafamba sei haana ndakaedza kurapisa mwana zviro zvichamba zvichiitika nakuguma ipano tichifamba tichidaro takazoenda kune kuchechi kwatinonamata ndobva tanzi munyauri apa mweya wengozi abereki enyu aripo ndava vari kumusha asi vadaidze vauya ndavadaidza vakauya vakasanandiwa baba ndipo vatanga kuita hasha nemuprofita vaita hasha nemuprofita muprofita akati ini handigoni kuendera mberi nedare renyu kana muri kuti inini ndiri kunyepa musikuziva nezvandiri kuita titsvagai pamwe kodi fambai futi pamwe pakunogona kuti munogona kuenda mubatsirwa asi mukazwa zvakasiyana zvanditaura panapa izvi ndisiri zvakanaka ndikazobvapo ana baba hapana kufamba kwakaita hapana kusaita kwakaita ndakazoti tagara kufamba kudaro kumba kwamai guru mai nini sisi wemudzimai vavo baba akaitwa chechi ndinge mukadzi wangu akabva aendako mukadzi wemunin'ina wangu akabva aendako semuroora enda kundobika then natete handazi mwana wake baba ivo handazi ndobva svikabika kudaro vatati pachechi ipapo ndopavakamuya ndipo vakabva vavanongedza kuti mai mimi ndiko dambudziko rumba menyu rembereko saka ndome dambudziko rembereko imimi murume wenyu aripi ndikati murume wangu akubasa asi ndaiziva wepi ndobva vadaidza ndobva kwauya vada vasvika paya ndipo vasanga kuti yowe dambudziko rembereko ruinaro baba vako namai vako ndovari kushandira kuti wewe tazive kuita mwana ende hauna mwana nanasi une mwana here asi handina une hanzvadzi yako iwe isinawo mwana hindiro ndiunyepa here ndikazi ichokwadi ngazomba kwenyu kuita mukoma wako iwewe ane mwana arurwara ari kudona ndiunyepa here ndikazi ichokwadi mukoma wako ari ndikazi ari kumwe asi ndaidza wewe ndinge ndakandigaidza veshua ndikabadamana ndikaenda nemwana namai vacho tikaenda kukuya tikasvika tikasananga kasi no kune hondo yengozi mumba menyu mumusha menyu asi hondo yakaitwa ndibaba venyu vana vababa vemunin'ina wangu tiyakaita basa iri saka mune ngozi ndiyo iri kukonzesa chii kuitika zvese zvakanaka
ndakataurira mai ndakati naye baba anova sisi vamaini dzimai baba anzaa mwana kunyarara zvinodi nwanika kufa kwaita mwana indana kuzwisisawo asi hatigodi hatina chatigona kuita kuti tachi taita mwana zvakanaka nina kuti mwakati anza ngoma ndine kuda kurwisana baba baba zvakandiita inini akatengenesa upenyu nina ndakamuchiti nano amazangu sandikurwisana vabereki sadai nazvo ngatitsvaka toona vabereki tifambe navo tizwe kuti chii kuitika katandotwas Christmas uri ndakabva yasvika yaDecember iroro katona nemwina kuti baba enda kumusha nehazadzi yangu hazadzi yangu yangaitodzinga kuti baba yangaitosivi kapana maenda kumusha kupa basa yangaitokumusha tasvika kuya hazadzi yangu anditi vana mukoma mafungeni ndauya here atatotatowaya tauri mafambira nyaya zvakanaka takataurira baba haana kuramba ati tinodini atifamba takafamba shona baba takabva taendawo painomubatsira ngari tasvika ipapo isusu nemwina wangu nana mukoma wangu tisu atanga kuprofitwa ipapo kuda batsiro baba taona vana venyu havana tsvina pakusoro kweupenyu hwavo pane zvakabata taona vasina baba vakabva vapindawo baba ndobva vabata kanzi baba imimi taona muine urongwa hwamuinawo baba penyimwe baba imi pane nyanga iripo asi zvaine nyanga pane urongwa hukuru huripo saka ndichaita ngezvonyesa kuti ndabvisa nyanga iripo tozobvisa zvimwe zvaibvasa mukoma wanyu ari mune hama here tikazi enda mukoma mukoma ari tikazi ari kumozambique kumusha tikazi aizai mukoma wanyu ari akatuma munina wangu iyeye neumwe akabvata kuti 2 ndobva ndakudaidza baba baba apa baba akabva akazvishuwa ndobva ndataura baba nyaya vana vabazi vane nyanga iri panapa baba vandipa vakasumuka vakati iwewo sei kuti vanavo vane nyanga iwewe achida kundirowa kazi iwe uri kundifumura iwewe nekubasa kwangu kwandoswera inini asi ane chimiro inini nekuda kwako iwewe undifumura iwewe baba mukoma wandipa vati baba mune garai basi ngei murungozi mimi murungozvitsvaga here kuti ngei murungozi mimi muri baba mune akabvanyaka agara basi murapi uya akazodaidza tese semhuri taenda kuya tobva vaitsanangura mukoma wacho vazviromba kwemunina wacho kazi ndaakuda kuti ndipe zuva rekuti iwe kubvisa zvino zviri kupamba pemunina wako shuwa akabva azouya muprofita yanga iri n'anga research ndobva yauya yaita basa rayo nyanga shuwa yakabuda neshuwa yakapfekedzwa bhuruka rechikadzi ine chuma hachinani yakapfeka nharaunda yese iripo ikazviona village resanga riripo chichita saimaziso akazviona pakabvunzwa kuti nyanga iyi ngeyani ndo pakanzi nyanga ngeyani ngeyemudzimai kupedza tikazi ngeyamukoma azvida kubuda musoro wake asi nyanga ingazi ngeyani ngeyababa zvakanaka takanyarara tikafamba neupenyu takalaa sugwera havana kudini havana kupera takaguka padzirufu wanga muchitika mumba medu mumusha medu taingoti munhu akakuti musoro then otodini otofa nangoti nhasi ndikuzwa apa aitodini aitofa ndochite zvakadini zvakaguka asi urwere havana kudini haupera takafamba neupenyu tichifamba tichadaro mwana achiedza kubatsirwa kuti akasoda kuenda kuchikoro 2024 naAugust takazoenda kumusha taenda kumusha tasvika kumusha kwehuyo manhero achevayo mukadzi wemunin'ina wangu akabva apa pano mweya weya ndobva atanga kuchema ndobva adona mweya uyo wanga usikataura chii hapana akadini akaziva kuti chii ndobva abatsirwa nemubatsiri anga aripo ndobva akapfuura abva ndobva adona futi kubva abatsirwa futi pakadini akapera mwana wangu ini first born scan ndobva abatwa nemweya weya mwana wangu mhanya ambaye nemusha paya pakwa ndakumhanya ndikuti abata mwana chii ndikona mwana zvakanaka agara paya padzikama takaita zvakaita pamupamba tikapedza tikadzokera mabasa kuti antiri kumba kuti antiri tikapfuura tikauya mabasa patinoswera takaita 2 weeks ndibva tadaifonerwa nemudzimai baba yamwana mhanyai kuno kuna kunomira zvakanaka indau kazi mwana todonhera mvura chino mhanyai kuno takabva nende kunataura baba azi mwana adonhera mvura kumba kusinomira zvakanaka baba wakanditi iwewe enda ozondaura zvemazviri zvakanaka ndakabva ndatora mari ndikamhanya kuenda kumusha takasvika pamba kuti tasvika vanhu vakaungana pamba mwana wayo akabva pembeni chii chaitika vanhu mwana atora zvigubhu akaenda kumvura ndobva ndobva adonhera paisi lake ndoti pamusina mvura yakawanda mwana ngodi atodii ofa azooneka nemusikana anonzi Chido wekwagwati
Siyazokwanisa kudaidzwa kuti munharaunda wakadini kabata. Asi kumbata kwataita mwana waye arwisa kuti simba rainaro pane mweya wari pane mwana wedu. Asi mweya uyu wazobuda kutaura kuti waona ana mai mbuya vati vanzi makadini mai. Asi poti makadini mai wabva wazi ndiwane vanhu ndini pindu munini wangu. Aifanira ngechi nyadzadzi yacho. Zvakanaka. Takaungana ana mai wangu wauya vajesu wangu wapo. Mweya waye ndobva todedza mbatsiri pauya basi. Mweya ndobva wabuda. Ndobva kwasaine munini wangu. Koma makadini. Ai makadini. Muri yenyu iri sei? Zamu yedu inofara. Ndiwani ndini pindu. Zvakanaka. Ndipo pakati ndidaidzire vana baba vauya. Takadaidzana na baba wakabva vauya vese. Wakabva wasvika zvama 6 makuseni mukoma wacho anga atosvika. Baba wakazosvika zvama 6 manheru. Wabva wazosvika. Chii chiri kuitika tobva tavasanangurira. Then zvakadaro takadaidza umwe muprofita akabva auya. Ndobva abudisa mweya uyu. Mweya ndobva wabuda. Ndobva kwasana baba wacho. Vamakadini. Kanzi ndiwani ndini pindu. Uri kudei? Kanzi mafiro ndakaita makambonditsvaga kufa kwandakaita. Baba akapindura kuti ndakandotsvagawo sematsvaga edu atinondoda. Samweya waivaita kata zviro zvikataura. Zvadaro takatanga kufamba semhuri. Ndobva vaenda kune umwe muprofita waiti wazi muprofita vakabva vaenda kune munini wangu. Ndobva vasvika kuyawo. Zvikanzi panapa ndikuda munhu ari kubudirwa iyeyo. Ndikuda senemu yake nezita rake chairo rakazara nemutupo wake nevabereki wake true. Baba akabva auya ndobva ataura kuti ndo tadini taudzwa kumuprofita. Profita kuda zita remwana nemutupo nesenemu. Profita roziva zvaida kuda pachiruti. Saka isu atamudini takwenda. Zvadaro takambotora kumbofamba tiri pamwe chete semhuri. Then ndipo pakapasvika soko rerufu. Kanzi sekuru washaika. Nowa pakabva mai vavo iwani baba. Baba akabva ati nyini automhanya kuenda kurufu. Nemudzimai wavo ndobva pamotobheki ndobva vaenda kurufu. Vaenda kurufu vakaita 2 days vari kurufu kuya. Rechitatu ndobva vauya. Vakazosvika kumazuva rovira. Vasvika paruwanzi. Vakati vachidzika motobheki. Vakabva vadonha nemotobheki. Paruwanzi ipa. Vadonha. Chii chibatai ndobva vasumuka. Vasumuka. Takagara tikataura. Vataurira kuti zvasara vichiitika vakataura kuti vaona vaenda. Vakabva vatisuta kuti takwenda. Vakasumuka nemudzimai wavo vakawanda nembuya wese bwadi kuenda kwavo. Vaenda kumba kwavo. Vakasvika ikoko ndobva varara. Mweya uyu ndobva wabuda. Ndobva watanga kunesa kuti tidzuka kuti danharo kuti udzikane. Kusvika kuma 11 zvekuma 12 vakazoti nditeere ndipo kwatanga kutaura. Kazi nditeere. Takateera mweya uyu akavasi ndobva taenda kumba kwababa. Tasvika pamba pababa. Mweya uyu akabva ndobva takarowa madho. Warowa madho zvine ruzha zvekuti munhu angasati adzozviswa. Asi baba havana kwanisa kumuka pane mudzimai wavo mukuru vana vomuka. Vakaramba kudaro. Ndobva tazonoka vakabva vazoenda kunoka kumba kwemudzimai mudoko. Mudzimai mudoko ndobva amuka. Amuka. Mudzimai mudoko ndiye akazopota nekuindo kuseri. Ndobva anokera baba. Baba ndikozobuda kwakaita. Ati angatipinde mudhaini. Kazi asopinda mudhaini ngatipinde mukicheni. Ndobva tapinda mukicheni tagara. Ndiwani? Kanzi sei muchiti pandinouya pese munondibvunza kuti ndiwani? Ndini pindu. Uri kudei? Ndipo kapinda zvikanzi baba imimi ndinoda kubvunzai. Ndati ndakakubvunzai kuti amuzivi firo yangu here? Baba akati handizvizivi. Ndikanzi baba ndinoda kubvunzai katatu. Amuzivi firo yangu here baba? Ndakamubvunza shoko katatu. Baba akati handizvizivi. Ndakasvika kubvunza mai. Mai ndakubvunzai katatu. Mai amuzivi firo yangu here? Vakaramba kudai. Baba ndipakatanga kuti iwewe uya panapa iwewe uda kutipedza nyama dzangu udei panapa iwewe. Kana uri pindu uda kutaura zvauri panapa. Vatipalisa kukama vangu nyama dzangu here. Ngoma ndipakati baba musandinongedza. Sandinongedza baba akarongoita achabva ngoma ndobva asumuka. Akati musandinongedza. Ndipakazonyarara baba. Ndobanyarara. Baba anyarara kudaro. Ini ndipo ndakazoti baba amusugutsikana pane zvirapa. Batayo mwana uyu zera rainaro raite sei mumubudise pansi. Kana muri kuti mimi mwana wake ndobudisa. Batayo mumubudise pansi. Baba hana kuita saizvozvo.
then ndo pakazonzi no mweya ndipo pakazoti amusi kuntitenda pakuti ndine vanhu vatomashure mangu watoine hondo yoda kutouraya saka regai ndipo kwatendera vangouraya vanhu 5 timesoziva kuti ndiri musha muno ndiri ngozi musha muno yadeketera tikati mhosva inoripwa musadaro yapfuura saka aumbokuraya kamwana kari apa kari kamuzukuru kadiki kachikuyamba kamwana kana katopisa nezveshuwa ati musaurai mwana kana ari nyaya inodini inoripa isusu hedu tinodini tinoripa zvadaro ndo pakanzi nababa ndipo takati imi mwana baba imimi muripo ngatichise musoro pamwe chete titsvake zvinhu izvi tisizozwa chii chinganisa kuitika because ndikota kuti hamusizozwisisa baba ndipo akatanga kuti imimi ndiri muda kuzvizwisisa saka kana muri muda kuzvizwisisa imimi chizvitsvagai inini handipo baba zvadii futi baba kanzi inini handipo imimi zvitsvagei inini handisi kuda kumbozizwa izvozvo zvakanaka takatangisana navo nharo takabva tasumuka tadzoka kumba mweya wakabva wati ano sei baba wangu wakadaro ndisapedzera naindeko ndagara nyaya yekudhura pane nyaya chaipo because bona tabva kure yes takuda kuti ane background saka tinonyasa kuda kuzwa kuti nyaya yakoyo ari kubudirwa handizvo achichiri kuitika ari kubudirwa achitaura baba ndizvo saka nyaya yenyu imimi ina baba handizvo ndo pane nyaya yenyu right it's okay darai kupasa baba wacho ari ndamira pamberi pedera mangu mutasa ndamira pamberi pedera namangu mutasa zvese zvadire chokwadi zvese zvotichataura ngezvechokwadi pachabatwa nemhosva kanye panobatwa nemhosva mwari atibatsirawo mwari awambatsira musoro ichangamira zira chirakashashomera zvirikutaurwa nemukomana uyu zita rababa zita renyu zita rangu ndinozi Hosiya Marwizi zvirikutaurwa nemukomana uyu zvekuti mwana wake vakaita problem ari kuchikoro ichokwadi asi haana kubvira anditaurira pakuti kwaita problem ndakazoita yakuzwawo inini ndaizwa problem iyoyo mwana akaramba achiita akazotora mwana akaenda naye kumuprofiti kwagomba komba aenda naye kwagomba komba ndakazoona mukoma achisvika kuma8 pamba pangu ndototi masvika nguva dziri kwakadii ndafonera umwe mukomana kwazi mwana haasi kuita zvakanaka uripi zvikazi ndotobvunza imwini kuti ari kuti inini handisi kuziva kuti uripi tobva tabvunza munin'ina wacho zvikazi ndambofona achiti uripi wagomba komba right atabika sadza redu vatarara kuseni varati inini mukoma munin'ina wake uyu ataenda kwagomba komba tasvika kwagomba komba muprofiti anga aripo vakabva atora gemenzi vapfeka gemenzi irore akabva ati mumusha mwenyu mune mweya yengozi ikutenderera imomo mukoma wakabvunza kuti mweya yengozi wakamira sei zvikazi handisi kuda mubvunzo ba ndoda mhinduro pakati pembiri hongu kana kuti kwete akabva akazi kwete muprofiti akabva akumura gemenzi vacheta basa akati handichaiti nyaya yenyu bagoti marambo right uyu vakati imimi muri kuti hamuna ngozi sei mumusha muna August makanobika doro imimi muna August handikubikira ngozi here inini ndakati no iwewe wakaberekwa doro iro richibikwa muna August baba wako wakaberekwa doro iro richibikwa ringatanga kuita ngozi nhasi here right takabva tasimuka isusu inini mukoma nemunin'ina wake wabva tatobvapo vatauya saka tauya zvakaramba zvichindotaurwa ndobva ndazomutaurira uyu kuti iwe endane mwana kuna baba akati ndichaenda inini ndozoenda kuna mukoma kumba kwamukoma mukomana wakazouya zvikazi asadauri
ndikati ucha ndokozoti vari kudai ndokatozoenda futi kuna mukoma vakazouya zvikazi vakazouya vakazofamba namukoma wacho meneke wakaenda uko saka zviri sei zvikazi I'm sure right ndokatogara hedu inini ndakazofunga kuti mukati mwemusha murikuramba muine dambudziko ndikati ngatikokorodze mhuri yese timbosangane muna August tikokorodza mhuri yese ndokataenda kumba kwamukoma tichingoti svikei pamukoma ndakabva ndakumwa inini pane mufana mudiki komuning'ina wawo akadhama zvikanzi iwewo ungauraya mwana iwe ngekuda bhizinesi iwe nemukadzi wako ndakaramba ndakanyarara kumanheru vakazozviita futi ndakasimuka ndikamurova mbama vakazonyarara right ipapo zvatakanga tafambira hazvina kuzoita saizvozvo ngoti pakava pane noisi uyu runga uri kubudirwa uri kupopota uri kudii vatangorara kufuma kuseni takazongoita izvi takaita ipapapo manheru acho ndobva tazoungana futi taona kuti pakaita futi noisi yakanga ichikonzerwa ngevanhu wake vazvangouyisa papa ine nyaya yekuti tinoda kugadzira ruwa remwana wangu ari kuzipindiwa cheiyo wobva wangotaurira navakomana wese navasikana zvikanzi arai muna December ndobva tabva ipapo kuzoti musatwe wa 30 August ndipakataura kuti ndafonerwa kumba hazi mwana wadonha ari kuenda kutsini ndikati ora ichimhanya wese baba woona kuti zvakadii wozotitaurira kuti chii chiri kuitika mangwana acho akazotifonera andifonera kuti apa ndakabva ndadzika tosvika mukoma ako nedzimwe hama dzako saka todini tambodaidza umwe muprofiti saka wati mhepo iri apa handiigonipa zvakadaro ndikati saka ngatimbodini ngatimbotendere ndakasimuka ndikaenda pane umwe profiti tasvika kumuprofiti uyo muprofiti wakandibvunza kuti akatanga kutaura kuti pane mwana usiri kuita zvakanaka mwana musikana kuita zvakanaka handi kuti wakarara pabonde paurunga uri kudonha kana kuzvidini ndikati handizvo chaizvo zvikasanga iwe muri chii chacho ndikati ndiri sekuru zvikazi ko uyu akati ndiri baba ndikazi baba upi nyakubereka here ndikati ndiri baba miri zvikanzi right inini ndiri kuda baba nyakubereka namai nyakubereka handigoni kukutaurirai paimimi ngawauye iwo wanhu iwawapo then kana paine uri kuda kuuyawo unouya ndotaura waripo takadzoka tikataura saizvozvo tokati mangwana orai tiri kuenda ikoko mangwana acho hatina kuzokwanisa kudini kuenda ikoko zvikazi ngatiende pamwe pataenda machinaka tosvika totakataurirwa nakuka wacho tobva ndadzoka totaura zvatakanga tataurirwa musikana wayange nyakudonha uya wakabva ati muri kutendererei inini ndautsvaga mari yangu ndiende kwamukotsanjera zvamakuita zvese inini handichazviba right hanzvadzi yacho yakabva yadairawo kazi mari yacho nditori nayo tinotoenda izvi zvizvi apa takatatambira rufu wasekuru ndobvunza mukoma todii tingadii mukoma wakati orai ngatititsaurana imishenda ikurufu inini ndosara nevanhu zveshuwa takarara mangwana acho ndikavatakura ndikavaisa pabhasitoro kumanene pakazouya umwe mwana zvikasi hazi mukotsanjera waya wafonerwa hino wati uri kuenda kwamambo mutasa uri kuenda kwaumusa saka zvamafona imimi wati haachaendipa kwamambo mutasa chitumirai mari wakati akautumira mari wakaita atumira 150 handizivi kuti ndizvo here kana kuti akwete sindo ndandakatauriwa isusu bva taenda kwasekuru takaita rufu iroko takamutora sekuru iri sande mande bva tamuiga chipiri bva tadzoka tobva tasvika kumba kweyo tasvika pamba paya pakumisawo motabike shuwa takadonha udaro takazoti zvafamba sei kasi mukotsanjira waya takamutumira mari achizoitumira imwe saka takatumira imwe saka handichazivi kuti wakazodini hatina kuzomuona foni yake yaishaita saka tatuma wakomana ipi kumozambique tovatora umwe munhu ndikati zvakanaka inini ndane 2 days ndisiri kurarama chimbondibaya ungana ndimboorara kana munhu iye auya mozondidaidza
ndipadaenda umba mandagesa patana ndararaudaro ndipo ndakazoona vanhu ma11 vasvika vanokasa izvozvo ndovhura dho pindai mudaini vakati hatipindi mudaini tiri kuda bai mukicheni ndovhura mukicheni ndopindapinda mukicheni ndopakazi makadii baba ndiripo makadii ndikazi muri kurara sei imimi wamwari kutambura ndikati aiwa kurara kwangu inini kune chikonzero ingati ataura vanhu kuti ndiri kumbozorora kana paine unenge auya ndinongotaurirwa todi ndouya sikazi kufa kwangu makambokutsvagai ndikati aiwa inini kufa kwako iwewe umbodani iwe ndikazi ndini pindu uri pindu wabuda sei ani chichirumboitika kuti ubuda ndikazi ndikazvitaura panapo munotemana panapo ndikazvitaura munotemana ndikati aiwa iwe kana wauya uchida kugadzirisa zvinhu haufanirwi pakuti ukazvitaura tinotemana hatifaniri kutemana pa kana usuda kutaura iwewe wauya kotikanisa baba uyu wakabva atanga uchema abva atanga kudaidzira kuti inini ndinotema munhu panapa ndinotema munhu panapa dziite ngozi mbiri. Alright, chandudainira itaizwa kumwe kwese kumafambiro makaita nechii paruzi pane mwana arobudiro ndizvo wari kutozi wana ikona mwana wana. Alright, fine. Wari kubudirwa wachitaura zita renyu ndozvarutaura wana wacho rubudirwa Wari bandoi wari kubudirwa zvadini vada kuumbirirwa iro kuti wabudirwa wanodini munodiiswa vanongotiteka kugara so vanongobudirwa kutotaura zvaringanga like sezvakaita zvapera saka vanhu vangano rubudirwa vanhu 3 wari kubudirwa vanhu vakasiyana kana munhu wani pane arikuti ndini Kenny Maswei ndakavayiwa mushamuno aisenzera baba pana arikubuda asara zita rake asakarondedzera upenyu hwake chii ndini Manzondo ndaidana nababa venyu vakazi ndisvika ndine chikomba ndaizvibikirawo sadza inini pamuchena saka ndaizvibikirawo sadza baba venyu akazosvika ndine chikomba vakandiponda baba venyu saka inini ndiri haasutaura zita rekuti ndiani asi ndizvo arusiramo saka ndakuzokatobvunzawo muti hatozi Mazondo ndiani amuti kwazo aiwa pane musikana kazakikasadza vana vakadai auzive leo akazotondoti okay kazi anenge ndiya kudamba kwangu saka vanhu vatatu ari kubuda mumba wese warunongedza kuna baba wese warunongedza kuna baba right imimi makazodini after maita zvese zvomaita makazoenda here kwamukosanjera kwamukosanjera kuna uzoendewa ba asi imimi nyaya iri pekuti imimi nyaya dzekuti vanhu vatatu wese munodziziwa here baba hamudzizivi kwamuri kufamba kwese kwamusi kubatwa panepo ndaenda batwa ko mwana zveuyu zoti mudhara undizive here kufa kwangu but pane pandikuita confusion pandikuita confusion ndepekuti mukomana anobuda achiti kuna baba sei musina umufamba kuti ndakafa sei opedza woti baba ndo wakandora zviri kurehwe izvo handichazivi kuti zviri ndikubvunza kuti uyu ari kubuda kuna baba achiti iwewe baba wakambotsvaga here kuti ndakafa sei ndizvo opedza futi woti baba ndo wakandora haana kubudisa murume kuti baba ndiye vakandima saka mukomana uyu akati chii akati baba hamuzivi here firo yangu baba mimi hamusi kuziva here firo yangu but pane pawatanga kutaura wati iwewe baba sei musina kumbotsvagawo kuti ndakafa nei pakutanga ichokwadi ndataura sodaka saka isusu hatingokutauri zvousina kutaura chokwadi yes ndosaka ndikubvunza kuti uri kutii manje kana uchiti iwewe ndiwe wafa woti iwewe baba
sei usumbotsvaga kuti ndakafa sei, asiwo kuti baba ende akakura. Ndikati baba akambotara nyaya baba ndima kanduraya manje. Akati baba zvandakafa makambonditsvaga wewe. Baba akati ndakangonditsvaga samasvabira. Alright, okay, let's simplify. Kechipiri vakabvunza kuti Alright, let's simplify this. Saka iwe issue yako nababa ndei. Issue yangu ndepekuti baba vakuramba kufamba kuti titsvage kuti chii chinofanira kuitika, tese bata chokwadi tese kuti chii chiri kuitika. Patika ndazwa kwese koma murufamba mukaenda kwakati mukaenda kwakati Chokwadi ichocho. saka kuramba kwake kuri papi? Pakazotanga kutaura mweya uyu, baba ndiye pakatanga kuramba kuti inini nemima ndichakwanisa kuwadzana. Mweya uyu wati baba ndiye makati munoziva firo yangu ndakaita. Alright. Baba ndiye pakati panzi inini ani. So in actual fact what you mean ka ndizoti mimi muda kubatsirwa hivi. Kuti muende na baba pamukuenda na baba. Kuti mweya ubva wabudiswa ipapo ubva wataura baba ari kutese toisa mupurisa wedu ipapo. Ubva wazwa kuti nyaya chaicha ipapo. Ndio kanya ndio solution njeri. Because mimi kana issue yekuti baba haachadi kufamba. It means kuti munoti dare reinforce kuti baba wadi wafamba. Kana paine padhuze paripo matoenda wari kubudirwa wabva wabudirwa because wari kubudirwa bambo wese havasi wese wari genuine. Saka zvese izvo zvinofanira kuoneka kuti ari kubudirwa ari kutaura chokwadi here kana kuti ifeki. Mudare muno mari kuuya mafeki, tizomabata hedu kuti ifeki, asi ari kuuya mafeki, ari kukochwa kunzo. Kuti munhu anotouya bambo anorowa pafuro apa nemusoro kuti unobva utofunga zvoiswa munotaura chokwadi. Patiri chii? Because munhu akochewa. Saka isusu kana wana havari kutaura, it means vanofanira kuti vabudiswe nevanoziva. Wotaura wobva wavhetwa kuoneka kuti munhu autaura chokwadi here zvarikutaura kuziva zvautaura katase zvautaura. Tine amwe akauya muno manouya muno kuti unoti 2 minutes ari kutaura kunga mufi, 2 minutes ari kutaura kunga iye muridzana nenyama akatambura chinhu. Saka we must be very sure about zvatiri kunzwa nezvatiri kuita. Saka ndandi kuti if you are ready, taikwanisa kuti mubuda panze mubatsirwa panze kuti wabuda wavhetwa utaura zvoda kudii. Baba wacho ari chii? Isusu mupurisa ari chii? Aripo urekodha zvamuda kutaura. Ndizvo here baba? Ndizvo chaizvo. Handisi kukufosa iva. Because pano vanobuda vaizoti mamwe kuti asanofosa, handimbofosi munhu. Because that's why uchikuona kana waenda handimbokubvunzi kana kumuteera kuti haazii. Ai, ini changu chete kuda kufacilitate kuti ubatsirwe kuti zvinhu zvako zviite sei zvifane. Titesa handiti? Ndizvo chaizvo. Ndiri kuti baba nevana, saka kaunda hondo yebaya baba nevana hainakidzi. Ndo zvinozokonzeresa kuti mumba muite division yekuti ava vana vanoda baba, ava vanoda mai. Ndiyo izvo. Baba ngewana wese, mai ngewana chii wese. Ukaona mumba mava kuti vamwe vana vanofamba nababa, vamwe vanofamba namai, zvatoshata. Although vakuru vachiti mai ndiyo unoziva hake muridzi wemwana, isu toita kuzongofungira kuti mai unoziva hake kuti uku ndoku ndekwaJoni naPeter, uku ndokwako. Asi division mufamily haidiwi baba. Kana baba mwene zvamunoziva gadzirisai zvinhu zviite sei naka. Itai kuti muzukuru ararame life iri chii iri normal. Kana zvine mwene zvamunoziva gadzirisai. Kana musinawo zvamunoziva hamuna chamunoziva. Aiwa, handina kuti rambai, handisi chiremba. Ini ndakakuona kudai muri innocent. Everyone is innocent. Asi nguva yacho kuti uchibatwa nenyaya yako inosvika. Handizvo. Saka endai panze mubatsirwe kuti wana wataura wavhetwe waone kuti zvari kutaura ichokwadi. Handisi kuti munondibvumira here kuti ndipedzise kwanda ndakusvika. Ndoda pari critical, not pekuzvidefenda.
ndauda kutaura pekuti tombstone iyo takanga tabvumirana yatest isu takazotenga tombstone iyo kwasara 3 days ndipo wakazoenda kwamuzvare ndobva ndafonera namuzvare kuti zvanzi unoda kuisa dombo, akaisa dombo paguva remwana wake tinobva takuwara. Saka tombstone iyo iri mumba, ndinayo mumba, handina kuita nharo dzekuiisa. Pamamatenga tombstone manga mawirirana here? Tawirirana. Manga mawirirana. Saka chaakumisa chii? Because obviously pakuswa kwetombstone ka pano wakutyira kuti ndopatobva tatsitikwa, mwana arobva atsitikwa azosumuka. Sema mwana ndiye akabuda achitara kuti guva rangu rinoda kugadzirwa, musati itai kuti guva rangu risagadzirwe. Saka isusu masimba ekumisa kugadzirwa kweguva mashure matanga kuzvitaura kuti sinzi pane chirikutaura paka munhu anoda kugadzira guva ndiye arikutaura akani munhu asani baba vakaramba vachita chii kuti achitogadzira chiguva. Saka atimisa kudaro isu takazoenda kwasabhuku, tasvika kwasabhuku sabu pane chiri kuda mumba wangu kutaura kuti chivari muzvodambo yapana pandikusumira pane urwere hwaitibamba wanguyo mwatari kudaita kwazi guva rangu rinoda kugadzira. Saka ndikumbira kuti mundimisire kugadzira kweguva because guva rangu rinogadzira ini handigoni kuzviunganisa apa. Ndosaka tatika chiendai panze apa inobuda nyaya yetombstone iyo. Kana tombstone ine dambudziko inobuda, asi mutemo uri pachiwanhu manje chinhu chakaitwa setombstone hachichengetwi mumba. Tombstone haichengetwi mumba. Munozvidaidzira mweya yakashata. Zvitori nani kana riri mumba kana mukuona kuti mune issues, dzoserai kwamakaritenga rogara ikoko mozotora makuda kushandisa, noti kurigarisa mumba. Akamazwa nyaya chidoro. Kana musati maredi kuti chinhu chigadzirwe, chidzoserei kwamakachitenga chochengetwa kupi ikoko, noti kuchengetwa pasi pemubhedha kana kuti mutsapi. No. Tombstone rakafanana neguva kuti kana racherwa ngamutoigwe munhu sorakabva. Yes. Saka chiendai panze muzvitauro zvakamira sei.